paya patinochema-chema tichiti vachivhayo rangariraiwo nherera tapota. Iyi ndiyo imwe yenherera dzatinoreva. Makorokoto, makorokoto, makorokoto. Ndinokugamuchirai zvakare panonzi pano. Ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekushare video rino. Izvi zvinotibatsira kuti risvike kure. Ndinoda kutenda mumwe nemumwe ari pakati pedu nerutsigiro rwenyu rukuru pachano pano. Hedzinoi nhau dzanhasi. Peter Moyo, mwana wa the legendary Tongai Moyo, agashira chipo chikuru chakakosha kubva kuna Sir Wicknell. Peter was recently gifted a brand new car by none other than the businessman Wicknell Chivayo. Vachivayo vanyora kuti, kana uine wako naye, nemumvura mese naye, kana kumasowe naye, kana mu-private jet naye, ndabva ndavafunga dewa. May he so continue to rest in eternal peace. Tongai Moyo. Wicknell abva anyora zvakare, saying that Peter should visit Madzibaba Chipanga at Enterprise Car Sales and collect a classy Mercedes-Benz with a budget of not more than $25,000. We wish Peter all the best with his new car, and may he continue to carry on his father's legacy, a true icon of the Zimbabwean music scene. Now moving on, tichienda kune imwe mhando yechipo. Ichi chiri pamusoro pekusimudzira uye kutsigira. Madam Boss vachangobva kugamuchira chipo chikuru kubva kushamwari yavo Mai Juju, a brand new kombi. Izvi zvaitirwa kuti Madam Boss vatakure vana vekreshi yavo kana kuti preschool. Support yakadai yaMai Juju, it speaks volumes about the power of friendship and supporting each other's businesses. Mama V ndivo vaposta vachishambadza nhau idzi dzekombi itsva. Tinoti makorokoto Madam Boss, makorokoto Peter Moyo. Muri yeZimbabwe, hezvinoi zviito zviviri zvinoshamisa zverudo. Chimwe kubva kuna Wicknell Chivayo kuenda kuna Peter Moyo, uye chimwe kubva kuna Mai Juju kuenda kuna Madam Boss.